chepchepa aisati umbona kuti ndigero vhudzi murume wako asi iwo vakatoita zvekutoti kutokuda kana kusana ende futi pane nhau dzanga dzamboitikawo mashuro dzanga tambonetsana panapa saka tanga changobva kukumbira regini saka pakagerwa vhudzi wakabva tatomurodi takuuya ndabona dzinaona wangu zvamuri muregera kuenda naro saka ndakatya kuti pamwe ndikaregera kuenda naro pamwe panogona kuitika zvinoitika kana kurwara kana kuitika zvimwe zvinhu zvozonzi makaramba kuendesa vhudzi kunenge ndisikazvi kukonzeresa kudai ndisika tikangoti gatiriendese iyo unobva mudzo kuti ndo zvatoita kuti ndingogerwa nekuti nani kuti tizokuita futi kuti pama paitike noise azviiti bvangoti kana zvakadaro but akatomboramba kuti riende achiti azviiti kuti vhudzi riende ugo. Like a Hellcat.